Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome. Welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungagara uri mugari wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent, right? mawani pakashata. Nyaya ndiri kufambira zvamanje manje inyaya yakakandwa nezuro paFacebook kugrupu rinonzi mafira kureva. Ndo mandatora nyaya iyi, mandatora nemascreenshots, mandauya nazvo panapa kuti tikuratidzei sezvo muchiziva dingindira redu kuti tizoshanda nedingindira rekuti umbowo. Sezvamaona patitle kuti pachine next move here oro zvatopera, ndo musoro wenyaya watiri kufamba nawo. Toda kuti tionesane, tikurukure, tione kuti how far is too far, and then iwewe isawo contribution yako mu-comment section. Kukomenda mahara hazvibhadhariswi, hazvina kana corruption kana kutonyoresana. Chingonoisa comment yako imomo handitika wotaura mafungiro ako, musatukane. Ndogara ndichikutaura kuti musatukane handitika. So moving forward, regai tidaiso that's the post. But tisatapinda munyaya iyi, ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pasi apo. Kana uine nyaya yaunayo yauroda kuti timboifambira, ndibate, tunoifambira futi panapa handitika. Kana uine any contribution yauda kuita towards matopics atinoita panapa, ndibate futi pasame number idzodzo handitika. Ndiyo post iyo yakonzeresa noise kubva nezuro nanhasi. mawani chaiwo chaiwo zototi pakaipa chaiwo handitika. Saka ndoda kuti tipinde mumacomments tione kuti macomment ari kuti chii handitika. Okay, ayo post aisiya nezuro kai. Post ndemusi wemandi iwe mazuva acho ari kufamba baba, ari kufamba zvisingaite. Saka ndoda kuti tipinde comment section. Aiwa, comment section, one thing about comment section inondikomborera. Ndinonzwa manyuku kana ndichiverenga macomments zvangu. Aiwa, mawana handitika. So hanzi ndiani uyu guys, ndiri kumashure. Haasi kuziva zvikanzi nemumwe wadi kungotangirawo paakasiyira tipfuurire mberi. Ndeumwe ari kutaura kuti pachine next move here. Saka zvikanzi yotangira pakasiyiwa naadvocate Nelson Chamisa, ipapo tipfuurire kumberi. Zvikanzi neuyoyo chiyera, zvikanzi koyako move chitangawo tione. Comment section baba inokupfekedza boots chaiyo inoita sei inokwana and anenge ari mawani. Zvikanzi naIshmael, politics supporting football team, dating ama 2k unogara uine stress. Hanzi unogara uchikwenya musoro baba. Mawani ndo mafungiro ari kuita vanhu vane muono nemafungiro akaita sei akasiyana handitika. Zvikanzi neuyoyo hanzi ane magunde. Zvikanzi pamuchaziva kuti kamunhu aka ndeke Zanu PF muchadzikama. Hanzi pamuchaziva kuti advocate Nelson Chamisa Ndewe Zanu PF, aiwa muchadzikama zvenyu. Ameno ndi munofunge ine comment, isa comment mu-comment section wotaurawo mafungiro ako. Nambotaura tichitanga video kuti kukomenta mahara hazvibhadhariswe, izvo hazvidi kana corruption kana kutonyora. Chingonyora mafungiro ako handitika. Zvikanzi neuyo
nalast zvikanzi wataura chokwadi. Hanzi wataura chokwadi zvikanzi apa wataura chokwadi manje anoda kushandisa vanhu mwana uyu. Iwe violence ibo here ndenge chitika. Hanzi pfungwa shoma iwe. Zvimwe verengaiwo mega munozoti yei mune mada kuzondifambisa mbiri yekuti anotaura zvinonyadzisira pachanel. Aiwa handidi izvozvo. Hazvidikanwi izvozvo zvekunyadzisira. Hanzi neumwe asi kutori nevanhu vanenge iwewe so kuita kunge let me see. Kuita kunge vakavharirwa mubhodhoro kudaro. Shameless people. Hey. Iwe vanhu vanenge vachichinjana mashoko mucomment section baba. Vachirwisana. Pakashata baba. Pakashata. Indokurudzira kuti let's have a discussion. Tichikurukura tisingatukane tichionesana zvinyoronyoro zvekuwirirana nezvekudanana because nyika ndeyedu. Saka ioneni tikazorwa manje hazviite hazvibude zvikanzi neuyo hanzi tsepete inokubuditsa vakomana. Chiko chakadai soyo. Mukasara muine stress. Zvimwe verengai mega izvo. Handitomboite izvozvo panapa. Handiite zvinyadzi. Pakashata. Zvikanzi naMary. Zanu haibve pakutonga nyangwe zvodii. Nyika inovakwa nevene vayo. Right. Vene ndo vanovaka nyika. Hapana umwe munhu anokwanisa kuvaka nyika kunze kwevene vayo. Handiti hanzi dirty game iyi akatomhara uyu. Politics is a dirty game. Ndakambozvitaura vamwe vakati hakuna zvo zvakadaro. Zvikanzi Ndewe Zanu uyu nothing more. Nangoni. Pakaipa. Zvikanzi kiki amirira kuti vhiringa after 5 years. Yai. Varikupisa baba. Parikupisa. Isawo comment mucomment section. Wotaurawo mafungiro ako. Tambotaura kuti kukomenda uku mahara uku. Siya comment panapa. Ndo pamusha pako panapa. Kana wanakirwa siya comment. Like or share. Tofambira mberi. Mwari achititira zvakanaka nditika. Zvikanzi na Abigail Ndolo. Zvikanzi uyu ngaagare pasi hake. Aiti kutonga nyika kutema mango mumuti here. Ngaanorima hake kutambisira vanhu nguva. Hanzi aiti kutonga nyika kutema mango mumuti. Varikupisa baba. Varikubvira. Vanhu vacho varikutoda. Zvikanzi nemumwe maakwa nemabenz ndokwaenda pfungwa dzemunhu wese. Yato history apa. Unza pasina. Vanhu vangoti say weakness chimbondoona iyo. Wakobada. Munhu wese anza ruda mota. Arda Benz. Saka good diversion from Zanu PF or from Sewik Neo. Chimove chiripo chavaita ichi. Hanzi chiri kukanganisa vanhu brain. Vanhu vakutongofunga nenyaya ichi uyu inonzi ichi yemabenzi nemaakwa. Amen. Kuti chokwadi here kana kuti kunyeba. Zvikanzi na uyo hanzi wakutambira kunonyudza. Hatikusekerere. Wazvinzwa. Touch not my president. Chamisa handidi naye. Tamba nezvimwe. Iri daguga. Kune vanhu vanoda vanhu vavo. Ndikuona panapa vana vaFreddy zvavari kuita, vana vaMadungwe zvavari kuita vachisapota vanhu vavo, vana vaPassion. Aiwa, hanzi touch note. Havatombode izvozvo. Pakaipa. Zvikanzi shandisai mazigi. Hanzi chi?
hanzi shandisai mazigi muri kumateresi safa continue. Mawana vari kupisa baba. Aluta continua. Imini yeza usiku landeleni. Hanzi aluta continua baba. Pakaipa hanzi chi hapo. Hanzi Miraton, it's the wrong post, this one. Let me see. Okay, Miran Chinja. Okay, that's, yeah. Mirai Woni. Alright, Miran Ziki se pasa, pane pakawanda, pane comment yakawanda. Yanga isru buda. Right. Yamba yazo buda manje. Notaiwa munhu wese anofanira kuverengerwa comment. Kanzi hapana. Zvikanzi nanomsa idhakwazi. Zvikanzi nafortunate Zanu uchi kusvika mati eke. Zvikanzi nemumwe naLucy hopeless. Zvikanzi he will rule Zimbabwe. Munoti chine nyaya iri panapa. Nyaya yekunzanzi pachiri next move here kana kuti zvadhakwa. Hapasisina kwatiri kuita sei? Kwatiri kuenda. Zvikanzi apera energy. Ndajamba one comment iyo yaPetronella yakanzi takaitiswa. Zvikanzi apera energy mukomana. Mawana. Mawani makomenzi achakawandisa rega ndipedze zvangu kuti tsakatike. Zvikanzi rava guru rakapinda nyoka. Hanzi guru. Inonzi guru here kana guri. Rava guri rakapinda nyoka. Handizoziva zvangu. Zvikanzi akaviga zijoka. Hanzi he is clueless. Avaracharuziya mukomana hanzi is clueless. Vanhu vari kupopota baba. Vanhu havasi kutomboda izvozvo. Zvikanzi nemumwe God is in it. Hanzi zvakatopererana apo. Mawani. Zvikanzi beta kusapota kapfupi. Iwe vanhu vachaonekwa vachida baba. Zvikanzi wagona. Vanhu vachisapotana. Right, ndo nyaya yandinayo ndiri kufamba zvangu ndichingoverenga zvangu macomments ndichikuonesaiwo kuti chii zvakamira sei. Zvikanzi ava vanhu vaMwari ava musatambe navo. Zvikanzi itaka iwe next move unorambidzwa nani. Yes. Mawani pachitubu. Pakashata boys. Hanzi hazvina kumbobvira zvatanga. Movie yeZanu PF ndeye makore. Drama dzavo ndedze maseconds. Alright. Zvikanzi nemumwe uyo. Hanzi akakundikana uyu kuti pedzera hake time yedu. Right, ndo nyaya yanga ndinayo panapa. Nyaya yanga ndichifambira kuti pachiri nechiripo here, pane zvichauya here, kana kuti hanzi hapasisina next move, kana kuti zvadhakwa. Ndoposti iri kuita noise nanhasi, maiona yakaiswa musi weMonday, nanhasi chiri kungoita noise, vanhu vari kungoposta, vari kutukana ipapo, vari kutaura zvakasiyana-siyana. Saka isawo comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, maonero ako, kuti unozvionawo sei, unoiona sei nyaya yanditika. So thank you very much for watching. Thank you for supporting Point 5 Creative Studios. Thank you for 38,000 subscribers. Much appreciated. Keep on subscribing. Shoko ngarifambe risvike kune vamwe vasati vaziva nezvechitubu handitika. Content yese iripo panapa pfuche zvawada unozviwana. And one channel inotaura chokwadi, one channel inoshanda nedingindira reumbowo, zvine evidence ndozvatinokuigirai handitika. Saka esomi DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes ndiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.